korendere kasatara boko shendete kataka porandata riti titi kiki kipoko taka shandara kota kataka rendere kapo shandara garabara ta kune vese vao ya kukungano rino mapako kwa siyana siyana wangu hoya vika wangu ikwacha uya wangu wachiriku uya umwaja shaika ne umwe asuna kuipa nekuti vangeri noti kana tawaya kumafaro abasi sina munu we munu munu ndewa mari dati munu ndewa mari kana uchisiwa kuti waya kuzofara mwongo mudenga timbona mata ishe tenzi Jesu Kristo dokutenda ine zuvara nasi maita kuti mwana wese muranda kadzi muranda rume aunge ari pano vauya kuzoona zvakasiyana siyana tirepi yevafundisi iri pano muranda komana anonzi Saint Flo ari pano anotanga achiti in the name of Jesus in the name of Jesus kozotisho ane chigaro ari kutonga anozviti kafa bibi makamupa simba racho mwari baba kuti aunganidze vanhu vese vari panapa kana uchiziva kuti wau kuzofara iti rititititi We'll be right back.